Hanzi chibili. Hanzi wasadza chi. Ndazadza nhingirikini iyoyo kutange nhingirikinzi. Ndinyasotaura ngasikunzwa. Vanhu vari kuti chi. Hanzi ndiri kunyanyoonekwa wamuyesa vanogona zvokupinda asi ndiri number 1. Saka mimi mukufara nazvo ere kuti hamusi kufara nazvo? Ndofara nazvo hangu but tipa chacho panumber 1 tingopiwa zvakafanana nevasiri kumbopindawo munhingirikini imo saka ndanamboda kuita kuzviramba izvozvo nokuti hanzi ndindatozadza nhingirikini iyoyo. Wandima zadza. Saka vanhu vari kungotaura chete. Vanhu vanongotaura. Saka mimi muda kupiwa chii mimi sinzi muri kuzadza. Vanofana kupawo mari dzekuwedzera idzodzi kungoti zvinhu zvedu zvikwane. Ingwani makanzi uyai naSilvia muende zochicken ina muna kuya nayo. Munangoramba. Saka mozodei pakadaro. Mabrai munongoitirwa wani. Asi ndichaboedza kuzama kutsvaga umwe anonhingirikini. Vanhu chete vanongoda ngoti zvisina basa ndika. Vanoti hanzi nhingirikini tikubhuku tongonyanyowona hanzi inini ndakanyanyonhingirikina wamwako ndezve apo neapo hanzi ndongonyanyobuda sitereki. But chati chandiwatavari kuti nhingirikina chacho handisi kuzvinhingirikina handisi kuzviona. Saka imi muda kunhingirikina vakupa zvinhu zvacho vari kungondipa nevasiri kumbonhingirikina zvavacho vasiri kumbonyanyokwana ipapo. Saka imi muda zvakawanda kudarika zvevamwe. Ndini kana ndikuonekwa kapacho pakawanda pacho vanacho kuti hanzi vari kunyanyonhingirikina but kana vakufararira tikungopiwa zvakafanana nayo vakangonhingirikina. Vasiri kumbonyanyodaro. Mimi saa tomboti kana vamwe vachipiwa matendombi mimi muda kupiwa mari. Vanofana vakawanda kana tuma5 kana tumapondo zviri9. Inofanira kungowanda kudarika vamwe. Ndini kana ndakazadziswa nhingirikini semataurirwa zviri kuitwa. Zvikutaurwa kupiko? Mese mandinofamba ndombosangana vanhu vakawanda stereki vari kungondi nhingirikini. Saka vanhu ndo vari kutaura izvozvo zvokuti vari kutaura izvozvo tanzi moyo ndikambondika asi kuoneka ari kunyanyooneka ndiyo chete kweiwe chiwatevha. Saka nonga achibvunza kuti upiwei? Vanogona kungodaro dzimongowa nongotaura kuti zvakambouyawo but this time dzimongowa zvalo. Saka mimi hamusi kugutsikana nezvamunopiwa zvido zvishoma izvozvo. Handikunzi ndindazadza kanhingirikini iyo saka mazadza chiiko mukoma umu? Ine zvavari kutaura hanzi kabhuku stayo kekusaiti kwedu ikoko. Kachii? Hamii munokati kachii? Hatondinoikaka kwacho kwazviri kuenda ikoko. Hanzi imi kwazviri kuenda ikoko ndimi makatopa. Hanzi ndimi muri panumber 1. Ndikuwanhingirikira vamwe wako ese hatiswani iye wakutoita kuti ndibvunze kuti vamwe wako vari setiri kungoona iwewe chete. Saka mimi hamusi kugutsikana netikushoma tiri kumboetwa tuti. Tubva tanewana tushoma kana takuenzanisa kuti tungopiwa zvakafanana asi vari kunzi azadza ndiwe. Hanzi imi mukuita number 1. Manumber 2 aya muri kungofananidzwa tingopiwa zvakanhingirikina saka hanzi ndokungonhingirikina. Saka number 1 anofanira kupiwa zvenumber 1. Ndinofanira kupiwawo zvakakunda zvavamubvudza hanzi ndiri kuonekwa vamwe wese hasi kumbonhingirikina. Number 2 anofanira kungopindawo. Ndazikaziva mukoma wangu kuti kana muchipiwa $10 nevamwe wese vachipiwawo $10 mune musingafari. Saka imi kana vamwe akazadza nhingirikini ndimi akazadza. Saka tomboti vamwe vachipiwawo $20 munofanira kupiwawo $50 ndika. It lasts boys 15 asi ndatomboitambirawo panhingirikini papo. Saka tomboti imi mari yamunoda kutambira imari ini handimi akazadza ere mudaro? Vanofanira kubvirawo kana nyika kubvirawo kana kuma50 zvichikwirawo zvirinani. Because ndo yatongomari yatinonhingirikina because dzinogona kungoshandawo but 2 days 3 4 days chaidzodzo inenge yatonhingirikina. Kuvama vamwe vanobva tongoipedza deiro. Vanofanira kupiwa mari imi muchipiwa 50 mimi vamwe vanofanira kupiwa mari. Zvinongodivhaidwawo chete kungonzi ndari pamusoro avo tinongofanira kungowa ito pakati. Mari taurai tinzwe mimi ndokunzwa kubva kwamuri mimi. Ngwani uya inzi
musikana muye takapiwa ma10 pepa but musikana yamene anenge achipiwa kuma60 kumachiki Nyado Nyado taure mazita ndiye musikana akapiwa mari kamwe ndiani ndaringopiye ndi musikana 1 makadhinwa kuti iye akapiwa 50 makapiwa 10 iwe zvangu but ari kupiwa dzakaningirikina but anenge afarirwa kane munhu achona anenge amupiwa mari but ane mavhidhi akawanda ndini aiwa azvishande zvichidaro kambiwa mapili azvishande zvichidaro handi munhu nemunhu ane munhu anofarire imune mafanzi enyu iye ane mafanzi ake saka kana apiwa mari nemafanzi ake musarwadziwa ndika musati ndiri kunyanyoonekwa ndindire mavhidhiyo akawanda stereki saka ndinofanira kupiwa mari iyoyo aiwa hazvifanira kudaro mukutaura zvokuti akabva azonyanyo ndakangoti inongofanira kuendawo mbichana kuna ava kutobva matoti anzi anane but ana nyado amuti ana nyado waribva ana manhingirikinzi sapare zvinhu zvamanhingirikinzi waribva ana manhingirikinzi imuchana manhingirikinzi tichongoitwa chia but ndisi takavazadzira nhingirikinzi makazadza chiko mukoma inazvazaza kuti makazadza chiko kuzadza kuonekwa stereki mugrupu iroro ndindiri pamberi pavo makazoona sei wanikwa chinde ndichiudzwa mese mandingoningirira vanhu vawanikwa chindiudza wachondibvunza kuti koye uri kufamba ega vamwe wako wacho ari kupi hanzi iwe chichi kudai dai akasikwanhu kamwe vanhu vakawanda vakutokutaurira izvozvo mukoma wangu saka matodhiniwa here mukoma wangu aiwa warifanikwa chiitawo manhingirikinziyo plus hanzi ndini nanhingirikina right aona tiri bho mukoma wangu saka vachazvinzwa vanopagadzirisa ndika vanofanira kunhingirikina vachitumiro manhingirikinziyo akadaro sakabvaizo kana usingazoonhingirikine tatozadza kudhara saka tendisada kungoona muchingoti kwewega ndokungondirato rangu bhuku rato rako ndozokutaura nanoonekwa saka bhuku rato renyu here mudara repanhingirikinzi ipape hanzi ndimbukunyanyoonekwa ndimuri panumber 1 kana muchinyeperwa nevanhu ndikanyeperwa nevanhu muchinyeperwa mukoma wangu vanhu vangandimboza vanhu vanondiziva bhosi kune vamwe vanotomboni pamabhenefit vachindiudza izvo apo nepapo apo nepapo alright fambemo aiwa bho mukoma wangu number 1 Billy boy kana saka panumber 2 panani number 2 vamwese ndopatakangoti vamwese vanumber 2 hapana number 3 asi number 1 ndimi ndiri kubva ndanyanyonzi but mufanira kutofara kuti muri panumber 1 kamukoma eka kwete kudhiniwa hani makakunda vanhu vese ndo mataurirwo ndomawanhirikinacha number 1 right airi bho mukoma wangu airi bho tichapagadzirisa ndika vamwe vachipiwa ma20 mime muchipiwa ma50 vamwe vachipiwa ma10 mime muchipiwa ma20 andi kana abvezi zvinhu zvangu zvakada kunhingirikira kutora ndiri kuswedera machikubva ndanyanyofanana kuora kuti mari andiringoya ndangoshanda nhasi zvangu kufanira kuti ndangoshanda panhingirikinzi vaitiri bho mukoma wangu